sana ya soka. Ah, nduru zvareka. Uzongoma na ruchi warima. Chibage changu chinopezera chako kusukira pasi. Ah, zvinodiridzika kari pane zviborani padhuze. Ukazvinogara timune hot. Always hot. Angachisoka angada kutoka kanye tata kunesana kuko. Audira mvura inochina muriwo mako mugarden mako. Gana zindiazoda mpano wangu ndamena ndikudzikinire pane vanhu. Anditokuzina hapa. Saka wati chi nyaya mvura ichina Ayabva yakupera. yapera se Ampurisa batanonza. Iwo zvonofanira muzi yako unofanira kuitengera mumadhirinks. Nempurisa. Ndianga kutaurira iwe. Ndinotsvaira ngoma yenyu ndikati hai anotsvaira ndinyoiri. Okay. Ndokuyabva yakuperera kabhozi zvangoita so. Gana zazo kuti mupana. Ndida kudhakwisa. Saka watoimwa naGanazi kuti? Okay. Saka madrinks uchatenga kamu? handi chibage chiri kure handitifamiri kuita bo. Ndinotodipa mari ukandipa mari. If you give me money. Wakaisa maplans mangani? Ndatiyo ukandipa mari. Wakaisa maplans mangani? Handisi kuti wakatoverenga maplans acho yose mwana ndonhamba yatoziya manje chingasvike zvimuona at the end of the day maarithmetics acho anopfuza andinetsa chinhu chiri kunzira sofanira tozotaisa covery plastic waise chi plastic maplastic panegara pane waya taisa plastic kuti chisatorwa. alright because fertilizer green inga chingorwa ne but lest you forget with this move. Ochane top dressing. Top dressing wakaisa. No. Yeah? Top dressing wakaisa. akoma Ndiana ndezvo. Kufunza zvichidadi. Kutanga wapindura. Pane mobva vachasaswa. sasa chama Ukona pana. Andikuona zvo. Ndio ndakabata. Pana. Aita chidaka ndiripo bia. 10 minutes. Ndiramuzi kuna sekondi. Sasa ndikutora kwandika. Ndeiitira kuti mudzimu yake nevanomuchengetawo kana mhepo yaMwari zvandikutaurawo zvimupa miziro upenyu hwakandika. Ando waiti muna sekondi. Ndiandibai. Ando wati muna sekondi mune mumashiu. Teto wati ndanyira VIP. Second council. gara pasi kamndara Ozwa. Gara pasi pasani kombore. Aita zvaita. Return waiwana kapa. Aiwa. Ndida kutenda. Mwari ariko. enagara pasi pamoja Nyama. Zvakutoti zinyama zedidi. Mwari anovhura kuti vana vaita zvakanaka. Tenda. Uri munhu rudziko asikatetewo. Handi ndapoe. Dai ndinopa munhu nako nomoko. Kuti akandimumota kapedza dora. Vari kuSprington makapedza mapinza basa wemunharaunda. Hamtaziya zveSprington. Fana unoziva zvinoitika vantuka vasina kufunda. There is a problem. If you meet people who are not educated, there is a problem. Why? They are very redundant. They don't know what they do. They don't think. Basa bebe kuSprington They are redundant.
A person who is educated is a good friend. Basa bebe kama nienge riva rungu ye screen. Aba British. Kote wanatema British ka. Apati savana British. Yanzi kudzoka yamvura. Yanzi kudzoka. Enda wana chibodi chakanyura. Savana British. Komdara wakwenda kupiko manje kutaza kotara nyuko. Kwenda tizatema. Ndini mukuru company yese. Varungu wacho twatasi yangu. Famana kutoka kwa. So what? Supervisor namsheza so. Ndima muri supervisor. Taona muna ndandiro varo. Okay. Ndasheza supervisor kuti yakuno. Ndaona muna itamba. Ndekuvisa bhashi. Kwenda kumusha. Ndikapromota pamunhu. Kuona nini varungu pana. Varungu ona muna itamba. Iyo ndio foreman. Sakosi screen printing makata pa vocational ere. O makata ku Madakaita ngini kuvuta kuzeme baby. Bakaita vocational. vocational makata Holding. What's going to happen? Okay. Vocational iri kupa msika hapo. Pama msodzi. Tumeenda Debi. Tikapere physical space. Ramna paper nikabara na Smith. Panyi paper nikabara niki. That was 69. Yeah. 69. Smith akanibata kuti 1 degree person. 1969 ndakatokuona ini. Panyi paper akatoka munhu wese. Front page. Andimakatanga kuvhura vocational 69. Ndovana screen printing technology. Pani vest 1 or 2 months. Chibaba Pesa vasati vazvarwa vamona 68 69 is this data tozvarwa. ndopana kuvaita kuvharira paskrini Yeah. tikatora cho tikapinza nanamana nyengana tamba bhora kapere tikatambira breakness number 10 vaitambira skrini 2 team ndobvazi bwene super league zvapinza basa ini ndichef Apemongori chifuka wewe. Amdara wakangwarisa iwo. Iwe 10 meter. but manje unozachi unhu wangu manje tasiyani vanopaparika manje ini ndikachendikadhakwa moinini fana pupurayo namtuka nemunini uona nokumwaso ndogona kumwangana 20 koti handapfutseke nemunhu unonyepa brand dzangu manje dzakutonyanya chikoro chimwe madigiri needucation CV yaje kumberi. ukaona ndikatanga kumwa madigiri kana kuda kuita nezi panapa ndokukubata rokukudhonza mutengo ndokukuta kusiyana sezvi kutodzokaita zi wakutotaka kutengera muhwango neungwani university handidi Saka apa mudhara mufana kutokurudzira kavangwana kuti vaende kuchikoro sezvamakaita kuenda kuuniversity. Moza hapana mazuva ano. vanhu kuponda wanzo kwandofamba ine ndaikusvika ndobata mufani vanokuti yakuno unotesekwe totora usoma isa muhomwe wesa muhomwe ndotora kuti unati kurove patinani kunomurwisi but my merit inongompa chiremera ndikabata sokuti come here merit chiremera urimo achibata brain tari naikuona kuti pfungwa dzakavhurika kurema uya kuno aine banga vhara banga samomo chizvi kuitika ndarwiswa nani chiza banga momo yogara pana ogara pasi but vanhu vanga achibata bhora achimutadza achirova vanhu zvekuti ndongosvika kumubata kuti iye fuck off come here kutasa Pedzera munhu. abva atakakusekerera so vhara bange kubva vhara kuti yakuno bhora tiperusi aina mene ndichidakazvakanana chipo changu uye parapana chipo munhu anenge ane chipo chake agara anenge angone chipo chake fana naenda kakawanda mabhaa pana zikazivi emabhodha hatori
muna muemaho echibalance emuno nemabalance fana asikapa noisakapo vasikazikanazo kungosikaisikosika kudai sokuti ka mina kusainsika muzeu uzwa magandanga akaipepfuti kungosika nekubata kuti ji yes akantasa fesangu nokuti mfaneyo ndotaura newe akantasa sobhati yanenge ari munhu wemoto vanorobha ukunotasa fesani bvasekera so amene zongoita fesi yangu zvakaita meutekata sei inoita pake yakazorerwa mushonga iyaine moto achirobha ukokuti mpana kumbata kuda kuti mpana yakuno kutasa fesani kuti koita smairi unzwa ata smairi soko ndovatambatire pesa kuti mpana nezana kufita sanazvo wotogara woti mntu anomwei ndototi ndomwa charles class ndakutotekerwa charles class Charles Glass ichikasoke unomwe mdara charles class iye akaitira kutoura vanhu ndanomwe charles class ndovanazi mdara trima charles class wosara chimwe ndakumusamatisakwenzi wo achingoti patiri mari remacharles class ka wotopinda moto wotati 7 wouzuka subhari kunosama subharai anomhanyakae kuti uri oto kuti vakutenda vataure bvuti asasigwa 3 gots ndavamisa noisi ko kid munomuziya here mdara kid munomuziya here kid but ndogara chiapamba chinesanefojikora tisakaipa uona kana marobha kana chii sane maganda kanopondana kusvika ni 10 miliyoni ndechiremende pakati nemushonga kungobata rokoso kuti yemfana yakuno wakavhura mapanga kana kuti asekata uda kucheka vanhu kutasa fesi yangu nongosimaira su mezvo ndakazvakana kadaro chipo chamwari unotanga ngosekera badakorumbaazekudakuraa ndokubata totirufana namunenekaminji aiwa ndipinziyo kuzvitiri parafini ndopota chisima magenzai zvinoita mari mudai uzvangadavini aiwa ndichaziva unoziva munoonezera kuti munowana nahafu 11 mdara maita bhoti da uzonyatsopedzisa nyaya yedu pasecond half mdara maita bhoti uzopedzisa nyaya yedu pasecond half ini chere munhu werobhari kana munhu wei akashatirwa kana kubutsa pfuti kumbata rokukuti uya kunoko anotyora pfuti kana kuda samomwe totakona second abo achirasmairi kwaitiri so iye akaine pfuti akaita pfura wake atakona second so ndototi mfanero sapfuti mungu atora nyaya anobva angotanga kuti ndanomwe chii nomntu achicharge class anoziva mari ye4